taurai chuma chehore. Yo. Taurai ndiani? Waita farai kurima. Pari kutaurwa nyaya yekunzanzi wakanditi ndiri muronyi. Chii chakaitika kuti pazotaurika mashoko aya? Nditoziva iwo ndiwanga tsanangu. Alright, taurai tinzwe. Taurai. Akabva panapa tisidafura. Tasvika kumba makanga matigarai zvakanaka. Akasvika kumba akatanga kushaudha. Akaenda kuseri kwemba pana bamwe zvikanzi iwe uri kundinzwa here? Uya ubvise marata acho tione. No go area. Kana ubvisa marata acho newana unoda ubvisa. Muriro iwe munhu. Uya ubvise marata acho. Abva adzika kwana humba. Akwana bheni wakapiwa basa nabamwe. Zvikanzi no go area muna anopinda muyadhi munomu. Ndiri kutema vanhu nedemo. Ndokutema ipinda muyadhi munomu ubvise marata acho. Muriro iwe munhu. Achitaura murume. Mukadzi wake achisekerera ari kukumba kwavo. Ndo pandakadzoka futi padare panapa. Ndo zvaita munhu wenyu uyawo. Funga musi wamatirienzanisa ndo musi wazviita futi ndo pandadzoka panapa. Iwe uri kutaura. Makazombotaudzana here pamakabva pano? Ina ndinawo ndakataura naye. Ndakataura naye ndiri papi. Iye akanga ari papi nekuti zvinhu zvinoda umbo kuti isusu takabva panapa. Paaitaura ngaanyatse kutaura kuti inini nekuti ndakanga ndiri pamba pedu. Kuseri kwemba kwaari kutaura. Iye ndiye kuti ngaanyatse kutaura. Atisati tauda mbonga timbotaura nawo. Iye handizonyanya kutemba dzinonyepa. Munhu anogona kufurirwa kuti tikaendawo ndodai. Ngatimbotange tanzwa mastatement awo ndovanozotipa zvichataurwa nembonga. Handiti ngatinyatsoteerera zvauri kudini? Zvauri kutaura. Ndiredhi unombosvikirwa here? Nenene. Kwete. Kuti tingati pamwe wakataura wakasvikirwa. Zvinogona kuita kana kuti wakanga wabudirwa wabva wakudini? Kwete. Wakutaura. Handizvoba? Kwete. Because munhu kana achinzi wakataura zvokuti uchizoti handina kuzvitaura, toda kutsvaga kuti zviri kumbodyidzana papi. Haubudirwiba. Inini handibudiri. Tingati zvakaitika ndichibva kunoku ndezvekuti ngatiteerera vabereki. Munoziva kuti mukugarisana tinoziva mabudiro anenge achiita nyaya nekudini kuzosvika titiuye panapa. Anditi zvanga zvasvika kuti tiuye panapa isusuka inhau yekuti iwawo wakapindira nyaya isiro. Saka isusu patakabva kunoku mambo matonga, isu inini nemudzimai wangu takafara kutonga kumakanga matiita. Takasvika pamba tikafara kuti tatongwa zvakanaka nyaya yedu kuti isusu tipuwe mari yedu nekuti wanhawa ndiwo wari kuti hamufanonge muchipuwa mari. Saka isusu takafara kuti mari yedu yakubuda nekuti ndizvo zvatongwa kudai. Zvekutuka hatina kutuka munhu. Kana kutuka munhu kana kutaura munhu mamwe mashoko ekutaura kuti kwanzi taiti zvakati ndichitaurira munhu kuti arida kuuya panapa ndomutema nemarata zviri kutaurwa izvi. Inini handina chandakataura. Kunyanya shoko rekuti muroi. Inini handina kumbotaurira munhu kuti muroi. Handina zvendakataura baini kuti wakanga waripo panyaya iyo. Wakanga waripo. Uyai padhuze. Mudzimai wanga ari panapa? Aripo. Ngauyewo tinzi. Andani akutanga kuswedera useke. Iwe ndoda kuti mupindure hongu kana kuti kwete. Une zvawakanzwa here zvakataurika zvoroi? Ichokwadi. Zvakataurwa nani? Nasakurima. Zvanga zvadini? Hatitozivi. Akangouya pasi pemba dzabaumira paamira pawaya patanga kudetsera. Ndikatoti awa musadaire zvaari kutaura. Wakainzwa here nyaya yakataurika? Inini ndakainzwa. Wanga uri paiwoyo? Ndandiri kumba kwedu. Wanga wakatoteerera zviri next door? Anga atoita noise yekuti munhu musainzwa. Chero gogo watori pamba wakatoinzwa wakatogara pasi. Wachitaurwa nyaya yeuroi iyoyo? Wachitonzwa kuti ari kuti uroi. Okay. Ko ndakatoti ndiri kutosvika kubva kuno nditonzwa kutoti no go area ane nharonga asvike muroi munhu wese abva kwamambo imbwa dzavanhu ndakatozvinzwa. Okay.
Mukunda tiri kutaurwa iyo hanzi ndiwe waisekerera urumba. Mukaunoka hapana chakambotaurwa baba. Inini isusu takangobva kunoku ndizvi vatangofara kutonga kwamakaita sei kwamakatiita. Hapana chakambotaurwa kuti kwanzi pambotukwa munhu kwanzi muroyi. Isusu hapana chakambotaurwa bachifi kana nhasi kuti vanhu ngatipinde muzinata. Inini hapana chakataurika bachifi. Uku hapana chakambotaurika ba. Pane umwe munhu here akanzwa nyaya yenyu besides imi makagara pamungatose witness Vana vadiki. vana vadiki tingaonzi kudai tatoda vanhu vakuru manje mbuya kutanga hafambi tatoda wanga ari kupfuura wake nenzira nekwachisero kwakatozvinzwa kurima kutenga wakatozvinzwa akadedzera nevoice nekuti akati achibva kuwaya ikatonzika obva aenda kusaidi kwavatanga kudedzera futi ndaida kuti awa manje vadini so ndakambotaura kuti pabawa minapa vakanzi awa vazondisirawo fenzi nenyingi wangu saka ndovari kudzinga manje ndikainomi kutema nedema amene wabambo vana mhaiyo nyaya muri kuinzwa iyi toitii muri kunzwa zviri kutaurwa. Saka apa kutaura nhau yekutaura kuti iye anenge ari kutoka kuti arege kuwana mukana wekuwana mari yake ndizvo anozoenda kusumudza mashoko iwayo achienda kotaura kuti hanzi izvo muri muroyi. Shuwa munhu ungati iwe wagadzirwa nyaya yako uchienda unonosumudza mashoko iwayo nekutaura zvinhu zvakadaro zvinopera kuita complicated one kufunga. Mene muneonawo se vana baba vari panapa ingataurika here nyaya yematauriro yari kuitika zvinoitika here? Tiri kuona sekunge pari kugadzirwa nyaya kuti uyo asawane mari yake nekuti asi dai anga ari anga akanga anzi abhadhare avo. Saka handioni chaaigumbukira iye kuti anogumbukira kune vanhu vakuruda kubva mari yake. Okay, umwe ane dzimwewo pfungwa umwe indoona sekuti magariro avakaita timu mbiri vanakusapotana vane hondo yavainayo iri muchiwanda ichokwadi savanhu vanga vambobva panapa but zvazvo tinenge toda kutsvaga ufakazi hwakakwana kuti kana zvakataurika shuwa zvakadini zvakataurika. Inini chandinofarira kazhinji special ranga dare redu panapa wakanzi muroyi handirika isusu dare redu tinotonga uroyi nekuti tinonzi munhu akanga ati uri muroyi unofanira kupuruvha woburitsa uroyi hwacho. Tisu madzimambo chete tinotendedzwa kutonga nyaya dzeuroyi kwamajistireti hawazvibvu kuchirungu hawazvibvumi kune chinhu chinonzi muroyi. Asi kuvanhu vatema toti kana wati munhu muroyi toti puruvha uroyi hwake. Unoburitsa nyoka yaanoshandisa, unoburitsa makona anoshandisa, unoburitsa magondo anoita GD6 yake achifamba zvese zvotiri tichizvida ndokuti tinyatsi kubhirivha chokwadi munhu uyu anodini anoroya. Kana usina kuzvibuditsa unenge uine mhosva handimukona. Saka tisati tasvika kana kumutongo kwacho kuti toda kumbonyatsa kunzwa kuti chokwadi mashoko yaakataurika here mashoko yaakataurika here noti tikawatsokotsa tikaramba tiri kungowataura tine patichasvika patichanzwa kuti henaro tine patichasvika patichanzwa kuti henaro. Ndosaka muri kuona ndiri kuti kuna ane mubvunze kuda kuwabvunza ngativabvunzei mumwe achati muromo tsvedzi kuti patazwa kuti henaro tasvika patiri kuda kusvika nekuti vanhu vakanga vabva panapa tikavayanisana zvakazvikapera kuti ndizoti kumberi vanhu vakazotukana futi tavayananisa panapa kutukane kwacho kukazobvepi. Hatisi kuramba kuti pakataurika mashoko enoti atisipo asi todanisa kutsvaga chokwadi nekuti mawitness chandoziya mawitness mutemo unotora witness semunhu anotaura chokwadi handirika but mawitness amwe ari kutengerwa motikari onzi handi mudoti witness kuti handina kuuraya munhu indi chokwadi zvichitobudirira zvinoitika izvo. Asi kuona kwakaita zvakaita nhau iyi mamira yakaita babawo anonzi baba ani kurima akaita jinja rekunakidzwa nekufara kwakafurikidza akabva ataura mashoko aya akataurika. Ndo pandatoguma wangu toona kuti ichokwadi icho ndo muonerei ngati kuteneza Pavamboya kudare kunoku
wakauya wakaita mamiri wakaita era yakangouya timu yacho yakadai yakadaisanangure pamusoro ayo miri asitapedza kutaurawo. Saka muri kuona kuti pamwe pane wasina kugutsikana nemutongo wamakapa wachibva wati ngatiupirira makuti wakapera wakati ari gati tidzokere takadai so ndo maonero andiri kuita. Asi iwewo hako kurima ngatimbotaura chokwadi. Unoziva kuti inini ukataura chokwadi pamberi pangu pa tinogona kutaura namai yangu kugerera vanhu kana tagumbuka tinotaura sina basa. Saka unzwa ndambobvunza paipo tinosvikirwa here ukati aiwa tei toda kuti tizive kuti pamwe wakazvitaura wadini wasvikirwa. Handiti ukataura hako chokwadi kuti hachokwadi ndakanga ndagumbuka inini ndakazvitaura but chaikutsamwisa apa handichioni isina tagadzirisa nyaya yenyu wanga uchagumbukei. Ini ndizvo ndoda kutotaura kuti inini kana muri kuti wakanga wakagumbuka inini chandakanga ndakagumbuka chii nekuti nyaya iyi taitangira hedu pakati asi ine previous kumashure nekuti wanhu iwawa wandine umbo hwezvavari kutaura kuti ini handifanira kupuwa mari yangu mumashure. Saka izvozvozvo zvaisafanira kumbondigumburama nekuti imi mamatokata mumashure hapana chinhu chaifanira kumbondigumbukiini. Asi mashoko aya ekupopota wakapopota here? Ini handina munhu wandakapopoterei. Asi unoziva here kuti pawaipopota pane munhu akapfuura nepo akazvinzwa? Aiwa, inini ndakataura, handina kutuka, ndiri kutaura uroyi. Handina kutuka, handina kutaurira munhu uroyi. Bangataure zvepapepana. Inini ndakafara kuti inini ndaitaura kuti takataura nyaya asi uroyi tichifara kupemberera kuti imi maiti handipuwi mari. Inini. Asi mashoko uri waona kwataura? Zvekuti uroyi inini kana dai kuri kunzi pane muprofita kana pane n'anga kana chii chinoti ngati verify kuti wedhi kuti muroyi wanhu wese ava kana iye mukadzi uyu ndinokumbirawo ndinganunurwawo inini hangu pamwoyo pangu. Pane akapfuura achinzwa muri kutaura muri kuda kuplaya odhe yacho pana yekuti muroyi ngaiplayiwe kana ndakataura kuti muroyi. Pane munhu akapfuura akahwandawo mumitsatsa umo akanzwa muri kudini. Munoona kana zvinhu zviri kuitika ka musazofe mati wakuru wakataura kuti uswa munhu handiti ka wakuru wakataura kuti uswa chi munogona kuti muri kuita zvamuri kuita kamwe kanopfuura kusvika kumira nemuti handiti ka kubva kateerera mazuva anokuva netekinoloji wobva atepa vata mambo ndapfuura apa paine zhowezhowe nzeyo mashoko adini. Saka ndiwo ndikutaura kuti iwewe une shuwa here chekuti hauna kuataura mashoko aya ekuti muroyi because ndikaplaya audio ndikanzwa uri kuti muroyi wakubvisa kuna mai avo mombe wakubvisa mombe kudai kamari kai katakatonga tichitupiwe taukaluma unabata mazwi acho zvakanaka etini ipapo kana dai kuri kunziyazoona kuti wakaita impact wedhire kuti muroyi ngatimbodai soko kuti ndawakurira baba kana pamwe zvakadaro hapo hapana zvendingaramba imi baba imi pamwe ngatiti pamwe ndiko kufarisa kurutwa handizataurwa panapa mazvibata zvese handi kuti zvirikutaurika panapa ndakakanganisa ndakatuka mbuya makasununguka pakuti darere inini ndinoda kuti nditaure zvimwe pamwe ndikutaura handisidawa kuti ndifungidzire ba kana kupushwa nekutaura kwomuri kuita akwete kupusha ndizvo ndinoda kuti nditaure iyo itobvuma kuti ndakatuka awo kuti ndiri muri muroyi ka ndozvoda kuplay wakautaura utsvaga zvekunyepa handina kutaura wedhire kuti saka kuri kuzonziko zvikabuda zvakadaro paaudio ndingada kukumbira rugerero pamwe ameno pamwe pane zvakuda kuverifya kuti zvii zvakuitika kuti nditadza kuziva kuti ndakazoti muroyi. Saka ndiri kutaura dariso nokuti aiwa ndo zvandiri kutaura kakuti ndine audio panapa yandakatumirwa yekutukana kwamakadini kwamakaita kutaura ndine zvandakataura sinoti kutaura munhu kuti uroyi inini ndo ndaramba kutaura shuwaka ndine zvandakataura asi handina kutaurira munhu kuti uroyi bapa kuti wedhi nokuti pandataurwa panzi ndakatuka munhu kuti uroyi ega zvingobuda kana zvabuda tozozwa kuti unenge uri kutaura ripi hama makafuta zvitaurira zvinhu zvinokumbirika nekutaurika zvakanaka tinotaura nawo
nyaya iri kutaurika saka handiziba kuti uchazviita sedred zvakaita oversight zvinobva yabuda zvaiti ngemo kwacho kungozvideri kuti chikwadi ndakadai so ndakatokanganisa mashoko ndakatotaura hangu kuti kana kwakuriko kunzi inini ndakataura wedhiri kuti huruika ndingatokumbira riregerere ini kutaura chikwadi ndingakumbira riregerere ndarinzwa ndatorinzwa kuti shuwa nekuti mwoyo mangu chaimwemene muri taura kuti anautaura munhu kuti handiti kana ndarabuda ari shuwa rekuti ndautokumbira riregerere kana rabuda kwavari ndiwakumbira riregerere handisi kuziva ini kana kuti pamwe ndo yaover exciting handisi kuziziva aiwa ndozondikutaura kuti inini handiti pamwe ndokuti kufarisa kuti unozoziva here kana kuti uri pamafaro uchaziva kuti zvakazoitika izvi ndeizvi kuti aina anozoziziva banditi asi inini ndakuda umbowo hwacho nekutika mwoyo mangu unonzi wakufarisa unoziva here kuti vamwe wanga wakudai uchidai ndoti handizviziva oright dread handisida kuti ndisvike pandoda kuti ndisvike ngatingotora general yekuti zvakataurika handitika unokwanisa here kuti sori kuna mai yako kana zviri izvi ndinokwanisa handisi kukumanikidza ende handisi kukufoseredza kana usina wataura ita kuti handina kuzvitaura asi kana wakazvitaura ndachikumbira kuti uti sori kuna mai yavo tifambe tiri wani zvikoudza kuti uroi aiwa mani ngatichisiyana nazvo handito zvakuunzai panapa here ndo zvamunoputira mbanje dzenyu izvo inokuvhiringai unoona dread zvandoda kuedza kutaura panokuvhiringai ndosaka wanzwa ndabvunza kuti unobudirwa here ukati aiwa handiti ini ndinoziva kuti mumba chaimo tine mamwe madzimai ekuti akagumbuka anotaura zvaasingazotobvumi kuti ndataura asi anenge akadini akazvitaura nenyaya kuti tikagumbuka but chandiri kuona chakakugumbuka kuti usvike pazotaura namai kuti muroi panapa takati pihwa mari yako ndomatongera takaita chi nyaya yako pihwa chi mari yako ubva usimuka bva waenda saka chawakazondogumbuka iwo svika kuti ukaona mai kuti uroi zvanga nekuwarambidza kuti musafenza papi zvanga zvakuzopinda papi nekuti information handinayo panapa chokwadi makapopotedzana kamunika wakakandipa audio ndinayo saka audio ndikakupa ikaplayer ukanzwa pachitaronzi chokwadi wakazvitaura kuti muroi unongorubvisa mombe kupa mai yavo unongorubvisa mombe kudare napacherechedza ipapo ipapapo handisi pakwanisi ndosaka ndinoda kuti tiwirirane nekuti ndinogona kuplaya audio iri panapa ndinogona kupa uri kukhona kwawo woinzwa asi pakataurika mashoko akataurwa namai yavo uchawapa mombe panapa uchasiya mombe ndosaka ndoti kuti tingo munoziyaka tiri vanhu zvinoitika handitika dare rino ndere kuyananisana handitika ukati akwa ano zvakataurika mukugumbuka sori mai chakupewa nyumbudzi pane mashoko akataurika vanhu mugara zvakanaka ivo vanotopopota vachitaurawo futi zvisina basa kana ukanga wagumbuka zvinoitika kumunhu wese izvo hapana munhu asingagumbuki but ndo zvinhu zvatatoda kuti tidini kana dai nhasi ukanzi wabva munomu iwe kurima semabvira hamutadzi kuzosangana kwamunosangana mukamhoresana ndifunga ndakazvitaura futi padare renyu payapa ndichiti kana muchiparadzana mune zvakadini mune zvakanaka mukanyasosumuka zvakanaka pano inini information panapa inoya ndakatozvigarira hangu information inongouya so vanhu vanouya neinformation changamire zvinhu zvakamira zvakati nyaya dzakawanda dzinouya kudari nendau dziziva ndichingoda kuti zvinhu zvibatwe zvibva zvapere bva zvanyarara ende mukaziva munhu wacho akandipa information wachoona futi riganisiyane nofunga handizivi nyaya inoitika ndeyekuti munhu anokanganisa shuwa handiti zvinoitika muupenyu hamene kuti mamuchifunga imimi kuti zviitwe sei pamusoro idari inini pane zvangoitika kuti ana baba vangu vanga vasiri panapa kumba kwedu kwamire kune mumwe ana tezvaro handiradzi yangu vashaika ai vari panapa saka handina chekuzvitonga vangonditenda kudari tichau aiwa totaura iwewe muridzi wenyaya wozive muridzi wenyaya ndione rakazara baba wako haangakutongeri panyaya yako titodonzwei muridzi wenyaya kuti kana muine kukanganisana kwami makaita ndimi wagarisana ende uri munhu ziva kuti mangwana uchatadzirawo futi mumwe unodawo kuregererwa handizvoba ndosaka ndiri kuti iwe unoti chini nyaya yakaitika
totobvunza iye ndiani masimba mukuru ino handina changu vezi ndakapiwa ndakanyarara ndaudayo ndobva ndadzoka padare pano matenda munogara zvakanaka ndo yandotuka ndiri kumba kwangu ndakatotadza umwati ndikadzoka padare pano mukatoti vanhu vanga vari pano pamaya manje chii ndifunga umba ndovakatsanangura nyaya yacho ndikazopedzesa zvimwe zvacho zvavanga vasiya. Dread chitaura kuti uda kuti sorry kuna mai ava nechii maybe nyaya yedu ingabva yatopera chingotsvaga kuti mai ndinodai sorry pane zvakadini pane nokuti nyaya yako hairambiki nyaya yakaitika hairambiki banyaya ini nhangu handisi kudaba kuti ndikuomesere kuti ndizoti bhadhara chakati kudare dambudziko rako ndoriziva handiti toda kungoti mimi munge machenesana chii chaungawanawo chaungati kuna mai ava sorry pane mashoko akataurika nokuti chokwadi mashoko akadini akataurika. Panenge pakuda kuona kuti tikwanise kuona kuti unogona kumupa mari inoenderana nembudzi kana ndakwanisa kuiwana nokuti chiri kuitika ndechekuti ndiri kuitawo mari dzangu toda kuti mugadzirisane mugarisane zvakanaka handiti mashoko munoziva kuti mashoko kurohwa chaiko ukanzimba mapa hazvirwadzi pane mashoko nokuti mashoko pese paunongoona munhu yeshoko riya rinodini rinodzoka kuti munhu yangabva handiti shuwa kurohwa chaiko unorohwa zvikatopera ukatomuka mangwana watokangana wakawanda wakadzi chaiko anorohwa mudzimba mangwana utonzwa ari kuimbira ari kutsvaira mukova wake iye akarohwa usiku zvatopera asi shoko manje pese paunongoona munhu yaunongorwadziwa kuti mana munhu yangabva ndisvitsa apa saka mai wanga waita zvakanaka wedhiredha ndowazvinzwa mai waita zvakanaka kuti ndoda kutonzwa newe wanga waita zvakanaka ameni mazvinzwawo here vari kutaura ngaabude pachena iwe chibudawo pachena manje iwe ndinogona kumupawo kana $40 inini chandandiri kufunga dhiredha ndakufunga ari mafungira angu tiri kutaura zvekuti mukati munhu muroyi mombe handitika tiri kutaura zvekuti sisu kana munhu akanzi anotadza kubvisa mombe padare tinoti munhu anobvisa mombe 6 handizvoba ndo dzinokonstituta nemombe kuti ukamisa mbudzi 6 apo ndo dzinomisa chii dzinomisa mombe saka iwewe negraundi rako mazero atiurita hauna chinhu chauinacho uri kutotambudzikawo wakatomirirawo mari dzako ukatsvagawo mbudzi 2 ukapa mai yavo ndifunga zvinenge zvakanaka chatoye chikumbiro changu kudare nini kuti nyaya yenyu idimbuke sewagarisani ukabvisawo mbudzi 2 ukapa mai yavo uchiti sori ndifunga zvinenge zvakadini zvinenge zvakanaka nokuti nyaya yatinoda kumbotendera chikwadi nyaya yakadini yakataurika ende handina saidhi randinotora kana ndakamira pakati penyu asi nei chida kungoti zvinhu zvidini zvinhu zvibhalanzi wakakanganisawo wakataura maybe wanawo zvozvinzwa hako matauriro wakaita asi chokwadi ndechekuti mashoko yakadini akataurika saka ukaonawo hako mbudzi 2 kuti kuna mai ava sori kana dai iri mari no problem asi musazopane manje handiti unounza pano ndozodaidza ava wotora wosaina mbuku kuti mashoko angu aya ndakadini ndakaripwa nokuti mukapana muchazoya futi panapa mutaura dzimwe nyaya pamusoro pedzimwe nyaya futi ende kana madzoka uku kana kuri kusangana mhoresanai masikati manheru regai kutaura zvakawanda nyaya yakagadzirwa nyaya yakadini yakapera regai kuramba muri kungotaura nyaya yakapera kana dai masangana musingamhoresani ngopfudzanai patazvishandi ndo zvinenge zviripo because kana mukaona hondo iri kugadzirwa apa ihondomba ihondomba musawataka wagadzirisa ava wakabvodzoka bva kuti ndatukwa nhasi tiri padare tiri kuti ripirewe mangwana nyonza uya chauya achitaurawo futi zvaanotaura ihondo iri papa handiti muri kuona saka isu ndo zvatiri kuti kana muchisangana parodhi zvisingaiti kuti mumhoresani chingopfudzanai but isi hatitenderi mai zvinhu zvakadaro because hakuna munhu asingadi help yeumwe munhu mukurarama nhasi pakafiwa apa vanotanga kusvika ndo vakakutenderedza wekura achazokwira bhazi wouya wepadhuze vanenge vadini vanenge vasvika saka tichida kuti mimi wagarisani mune zvakadini ziva kuti kana dai ukati nhasi uya nditadzira mangwana une wauri kutadzirawo asi unongodawo futi kudini unongodawo futi kuregererwa amene maisango yemuri kuti chini nyaya ndo panoita mukana wekuti umwe zvinhu zvokuti zvinotondirwadza gumbezi ravo rauri kufunga vanhu ava ndevangu personally ndichikrosa board
izvo siyana inazvo izvo kata izvo yavapinza kuti redi ndiri kutendera washamwari kubvira kutendera kuna mukauri kuti odhi haina kuzopulewa ba handiri kuzviona saka dai uri kuombera kuti maita basa nyaya dzako dzipere because odhi haina kupulewa zvakatoonekwa kudhara kuti nyaya unayo chaatiri kudhemana musoro tofunga kuti maybe kuengana but nepaya tasvika pakapa ndira kutenda kuti verisura ndandichikumbira kuti undotsvaga zvinhu zvedredhi uye nazvo tozodaidza maisango yatodini maisango yaita zvakanaka ndofunga kunzwa kuti ndotonzwa iwewe hawana kuda kuti ndoda chakati pamusoro pemashoko ake nokuti neaudio handinayo panapo kana dai mukaenda kwaMajor Street ndikasvika ndikangoiplaya ndikaisapo kuti Major Street inzwai chinowa chanyangana saka ndozvandandiri kukumbira kuti sematauriro aita kuti mbudzi mbiri ukaiwana mari yacho uya nayo mai waita zvakanaka vanoda kuomesa ende sematauriro aita kuti gumeza ramuri fugande rangu anotorwadziwa nokuti anenge achikutorai sevana chibage ndinda ivapa 18 buckets dzavaidya vanhu vakashayisa kuti ndinda ivapa asi wamuroyi manje wabasa ina hachakwanisika kubatsira chani saka diredhi amene kuti mari unoiwana rini ndandirikutarisira kuti wakandipawo mari dzangu warida wandipa mari yawa inogona kupa yabudawo asisa rini because handiti unoona kuti kana ini ndikatonga munhu ndoti 7 days inonditaurira mutemo tokatonga munhu munofanira kunge abvisa within 7 days kana pasina toteri kuti waridzi wacho warida wandipa mari yacho wari kutaurawo kuti isusu hatisati tanewo mariwo but unotopusha kana kuti mhosva yako yakadini yakamira utopusha ndosamirira mari iyo unogona kungotomuka uchidini uchitsvaga nokuti sisi panapa tinotarisira kuti kana dai ukangoishaya yako yese ka1 ukamboya nembijana toziva kuti tiri kufamba nokuti toziva kuti vanhu tiri kutambudzika tina chatinacho tese zvakukona takadai panapa asi ndikauya neshoma ndoti ndambowana iyi toziva kuti tiri kufamba hatingabva taomesi ba kuti chibva wati bhozi hauna pauri patiketi pokuti kwira kumwedzi uri kutambira ndeye kupara handiti usikambotiwo mbijana zendinokwanisa kuita ndinogona kukorera ndezvekuti kana mwedzi ukapera uyu macho tiri kupinda ndogona kubvisawo imwe yacho hafu mumwe wacho unouya ndozobvisawo kuti imwe hafu yacho ndozvendingakwanisa hangu haisi nyaya yekuteteredzana but inyaya yekuti tiwirirane we tinombowatambira mashoko akakadaro tozoona ndiyo asi ngatiitewoka simbi inorwa ichapisa ndemimi mataura ari kuita mai ava kuti ndii ndakakupai gumbeze ndii ndakakupai 7 buckets ndii ndakadai mashoko ewo mune muruzo awanepimi ekuti munhu ari kupasadza upedza umuti muroi futi tingati magarire edu chaikeko zvetiri kuita magarire awa kuona sana kunenge kuchisiyana but naye mudzimai uyu ka zvaizvozvizvi apa pakunyatsonzwisanaka kuruda kutoti netsei asi munhu kwaikubatsira nezvese izvi dai mamusinganzwisana aikupa here 30 inini pane murungu wangu waishandira iye ndiye aitaura kuti wapei wandiri kushandiwa akandiunza pa ndiye aitaura kuti wapei zvakati asi uchipiwa ndozvatiri kutaura asi inini handizvi kuti kwanzi inini ndandiri kupopotedzana naye kuti tizosvike pakusaita nokuti pane nyaya dzakawanda apa dzimwe dzai dziri hidden inyaya yekuti hayo padare kana pakuitaurika isisu tiri kutaura chakanaka chamuri kuitirwa namai avo chekuti gumbeze ramuri kuga ndii ndakakupai makabhadhara here gumbeze ramuara kuti ndakakupai vanoti hatizivi ipapa hatizoziva nokuti taingoziva information taingopohwa chete kuti itai zvakati hatizivi kuti zvaizofamba siyana munoziva kuti gumbeze rakabva taingodzi muchapuhwa gumbeze kuti zvadaiso hatizozivi kuti nokuti iye ndiye aitudza asi mazviziva kanhasi kuti maipiwa pachena ndazviziva kwezi tasingazviziva saka zvinokupai zviro tinofanira kudzora unhu hwako wanga wakakupai gumbezi pachena 13 bucks dzainzi mupei dzaibva kwavari uyu aiti mupei wacho haana kutengeserwa maingopiwa pachena ndifunga muri kupanzwisisa saka kubva nhasi munofanira kutoziva kuti mai ava ndeumwe munhu anga akamira nemi pakurarama kwenyu
but mamusingazvizive asi nhasi zvabuda nanhasi akamira nemi because tinaye tiri kufemerana mweya itai rudo kasi kubva nhasi maziva achibva magadzirisa hunhu wenyu kuti kana muchiwaona mai avo waonese munhu ane rudo nemi handizvoga ndiwo anasangoya wacho itai kuti muwaremekedzewo samai anotiwo ndine wana ndinofunga tikadaro zvinhu zvedu zvinofamba zvakanaka sandizvoga zvimwe zvinhu tinoita nekusaziva saka kana zvadaro azvo handizivi mhai muchine chekutaura here handina zvangu mutaura nekuti ndiri nyama nerimwe remazuva ramareva umukanganisira munhu kuita zvekukanganisa sezvavakaita but inini kugara kwangu handidi rusha handidi noisi handidi kuzowanawo zvipfuyo zvangu zvakashota kana mugadheni mangu makapindwa nevanhu kana kudzika kumunda kwangu uko kuchibiwa manhanga nechibage nekutemwa muboora ndisipo so maflot avhura ndakusimuka pachivara changu kuenda mushando handidi kuwana ndakamisipilesero zvinhu zviri pamukova ndombadzo zvandiri kuti nongopisiya ndataura handiti manzwa mashoko saka kana pasisina zvekutaura nyaya yenyu yapera simuka ino inombera masumu